kuzotora zvenyasha dzaMwari. Hakuna munhu anouya kuruwadzano anodzokera akadaro. Vese madzimai atinoverenga mushoko raMwari vaifamba naJesu vachienda kunochema zvichemo zvavo vaidzokera zvichemo zvavo zvadavirwa. Kana naiye Hana anga achitaurwa panapo, zvinonzi aisienda kuJerusarema, asi panguva iyoyo negore iroro ane nharo dzaakazoita, akati handibude mutemberi, vamwe vachibuda ndichasara ndirimo ndichichema nyaya dzangu pamberi paMwari. Zvinonzi nemusangano iwoyo haana kudzokera akadaro, asi akadzokera aine promise yekunzi mwana wauri kukumbira uchamuwana. Kureva kuti nyaya dzacho inongoda shungu, nyaya dzacho dzinongoda kuti iwe uzviudze kuti this conference is a different conference, yakasiyana nemwe musangano. Ini ndine changu chandauya kuzotora, chandiri kutenda kuti ndichachitora ndodzokera nacho kumba kwangu. Handidzokere nedengu rakazeyama. Mwari wako ngavakuitire zvakanaka muzita raJesu Kristu. Ameni. Regai nditangire kukwazisa vakuru vakatitangira basa rakanaka mukereke rino rezvabhuku zvaJesu Apostolic Church. Baba vachirwa vaitirwe zvakanaka pamwechete nagogo pakuzorora kwavo nokuda kwendima yeushumiri iyo yatiri kupfuurira nayo mberi, chiti nyasha dzaMwari dziwanzwe kusvika tisangana zvakare mumbiri yaKristu Jesu, apo iye anouya kuzotonga vagere nevakafa. Ameni. Ndoda kuremekedza Baba Bishop muranda waMwari asingazorore, anoramba achipfuurira mberi nendima iyi. Inorema, inoda vakazodzwa, vakatsungirira, vakazvipira. Akutenda kuti kana varipo pakati pedu tinonzwa kudziirwa, even vasipo asichingoziva kuti variko ikoko tinonzwa kudziirwa muzita raJesu Kristu. Ameni. Mwari aramba achivapa simba, kunyange patiri kutarisira kuti vachazotsika nzvimbo ino, vauye munyasha nomusimba guru raMweya Mutsvene. Nevatungamiri vose vanovatevera, nababa ovhasiya vari pakati pedu, Mwari ngaakuitire zvakanaka, murambe muchisumudzirwa munyasha dzaMwari. Ameni. Kusvikira kumukomana mudiki muimba yaMwari. Haleluya. Nokuti imba yaMwari yakarongedzwa saizvozvo, nevafundisi vari pakati pedu vaninoremekedza, nevavhangeri vari pakati pedu vaninoremekedza. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Haleluya. Noremekedza amai Bishop vari pakati pedu, Mwari vakuitire zvakanaka. Amai, mungoramba muchingowanirwa nyasha, muchitsungirira nokuenda mberi, kuratidza gwara nedzidziso dzinovaka nokuvandudza upenyu hwevanhu, nokuvapa simba rokuramba vachiteera Jesu Kristu mumweya nomuzvokwadi. Ameni. Tiremekedza namai ovhasiya, nanamai mufundisi, nanamai muvhangeri, nanamai vose veruwadzano vanokudzwa kusvikira kumusikana mudiki muimba yaMwari. Ameni. Ndoda kukuremekedza iwe wakundiswa nenyasha dzaMwari kuti unge uri pano. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Regai nditi mbozvirovera maoko kuti waita chinhu chakanaka. Haleluya. Haleluya. Amen. Chimborovera zvakare ari pasaiti nevo chimukwazisa kuti waita chinhu chakanaka, wauya kumusangano. Amen, amen, amen. Nokuti haisa zvisi zvinhu zviri nyore, zvinodhura, zvinorema, zvinotoda kuzvipira kunzwisa kuti regai ndiende kumusangano iwoyo. Ende ndinofara kuti musangano wauyiwa nouwandu huzhinji, vanhu vauya nomutoo unoshamisa. Mwari vakanaka. Satani tsika yake kumboita nharo, asi pakupedzisira anozongokundwa. Anombosadharara achidi, asi pakupedzisira anozongokundwa. Kunyange paaimboita nharo achirwisana naKristu Jesu, asi pamuchinjikwa Satani akakundwa. Kuuya kwaita vanhu, ndanyatsoona kuti Satani anga achitya ungano ino, nekuti pane zvakawanda zvanga zvichiitika zvichiedza kurwisa musangano unowu. Kutanga pamafambiro ndofunga mambonzwa kuti mabhazi, pane mamwe mabhazi anga achingonorasika uchati ko vanhu vari kumborasikira papi? Pachena kurasika muHanrumu makadai. Ameni. Utoona kuti vanhu vatorasika, rasvika robva ranyura kudaro, riri kutera robva ranyura, zvichingodaro nemakombi achingonyura asvika. Ameni. Tikazona kuti apa pana Satani apa. Pane patambodedzwa nanababa ovhasiya kuti takurasika, tikanzi chuyai muchitori, tikati hatakuya kuzokutorai kwamuri.
instead yekuti tinosangana navo tabva tanorasika kuti tiendewo takadai iwo tiendewo wakadai tatoona kuti apa nguva yakutozongopera hatina kuzombosangana tawana vapa navo iri confusion iri kuitwa nasatani bedzi kuti musangano amene kuti ari kutyana kuti ari kuona kuti ari kubvarirwa panapa amen ameni kana nekuda na mama wangu achibikawo kunenyanza yachinzwa vachinditi tati sadza rakukwata tikaona kuti upu hwapera kwangumhanya ntora upu hamene kwawanga wasara wakachengeti ona kuti confusion yacho yange ibata futi nekumapoto amen ameni ndo zvazvinoita zvinhu zvacho satani imbwende anotya asi chandinoziva ndechekuti kana basa raMwari rarongedzwa saizvozvi ndaona mabhazi aya azobudiswa haasina kunyura ameni ndaona nevamwe vange vachitsamwira nzara vaguta vakusekerera amen haleluya mambeta kamutsanyo kenguva pfupi handiti kekugadzirira kuti zvomweya zvigowana nzvimbo amen amen Mwari ngavakudzwe ndiMwari vakanaka takanzwa kuti kune musangano unowu weruwadzano isusu seBulawayo tikafara tikati tarangarirwa ndobva dhei rakaita seriri rasvika takagadzirira tose vana mai vana baba tikabatana kuti chinhu chakadai chibudirire zvino ndiri kufara kuti nhasi uno chabudirira ameni haleluya ndanga ndichiseka nezuro vamwe muvhangeri wedu achiti ini ndiri kubva kunogadzirwa musoro nekuti ndira kupinda muruwadzano vamba muvhangeri vambizi vaitaura kuti ndendiripo ipapo pamadzimai saka ndiri kubva kunonyatsonogadzira musoro wangu kuti ndisaonekwa kuti ndikwane kumadzimai ikoko nekuti ndiri kunzwa kuti aiwa handifanira kunge ndichisara ipapo ameni saka wangori mufaro asi ndazenge ndichicherekedza tichiona kuuya kwanga kuchita vanhu tichiona kuti kwauyiwa nevanhu vakawanda mabhazi anga achiswa pamavhidhiyo pamawhatsapp achisirculate ndaona vanhu veBulawayo vambenga vachifara vakuita vanga vakushava mufaro ndikuti vachiti nhamba iyi tichaigona here vanhu vese vanga vachingosangana vanga vachingorohwa nehana vachitya vachibvunzana kuti hei tichazvigona here izvi amen ameni vaindirangaridza tiri kwamadamombe taenda kuPungwe kunonzi kwaSvinurai kune umwe mudhara ainzi mudhara bishop here aingonzi mudhara bishop aifara chazvo kuti huyai kuPungwe musarobve saka tazoendapo takatanga kusvika akatigamuchira achifara vamwe vakaimba vachisvika akavagamuchira achifara akanzwa vamwe vaimba ndikaona haachanyatsofari kwaimba futi vamwe varungoimba vachisvika vaimba vamwe futi anga akutasa poto yake nenhamba yevanhu vari kuuya amen ameni izvozvizvi kana ukatarisa munhu weBulawayo ari panapa akagara paside neonyangwa achisekerera hake asi mumwoyo ane bp ndochiporefita chikuru ichocho munhu wese weBulawayo ari panapa mwoyo make mune kabp haleluya amen amen asi nda kutenda kuna Mwari vakawanza zvingwa zvishanu nehove mbiri ivo vakaita kuti mvura waini yepamuchato wekana yakuda kupera yatopera vakashandura mvura ikava waini ndiMwari vanoita minana nezviratidzo zvikuru ameni haleluya uye iwewe uchirega kuwedzera vanhu veBulawayo pressure ka uchingovawedzera pressure chingovasimbisa kuti haiwa zvinoita kwete kuzova kuti haivika munogona chaona Bulawayo mutatiurai nenzara aiwa anokufendera haleluya amen ameni masviko angu ekukugamuchirai kumusangano uno ndichifara nokuuya neuwandi huzhinji panzvimbo yeCaudi Park ndichitenda kuti aiwa kuuya kwamaita kuchadyara chinhu chakanaka chandichapupura amen munoona kana tichiungana hatisi kungoungana bedzi asi tiri kuungana kuti shoko raMwari riende mberi tiri kuungana kuti chomweya chidyarwe zvimwe zvese zvakafanana nekudya nekunwa kana neinei zvinozongopera after conference yakaita seinoyi tinofanirwa kuenda tichitenda kuti Mwari wakataura pakati pedu Mwari akarwira mweya yedu Mwari wakativandudza uye kune uyo nouyo akanga akarasika akadzoka kuimba yaMwari haleluya ndinorangarira Mary naMartha vashanyirwa naJesu Kristu zvinonzi izvoni Mary akanga akagara patsoka dzaKristu achiteerera zvakanga zvichitaurwa naKristu amen
Asi Martha anonzi aiva bhizi kumapoto achigadzirira kuti zvichida agadzirire Kristu kuti vawane chekudya nechekunwa. Kusvika paakanokomplaina achiti izvoni hamusi kuudzawo Mary sei kuti auye andibatsire, akangogara pamuri. Svikanga naIshe Jesu, Martha, iwe Martha, wona uri kurasika pachinhu chimwe chete. Mary atsvaga chinhu chakakosha chinogara nokusingaperi. Iwe uri kuzvishungurudza nezvinhu zvimwe zvinozongopera zvinodarika. Amen, amen. Kureva kuti kana wava pamusangano unoyu, chinzwisisa manje chawavinga, chiita saMary akanga akagara patsoka dzaKristu achidzidzisa achiteerera. Amen. Ndobva adzokera abata chipenyu chinomubatsira. Asi Martha akanga achishingaira nenyaya dzedumbu. Unogona kutotadza kuona kuponeswa kwako pano nokuda kwedzimwe nyaya dzisina nematuro. Haleluya. Asi shoko penyu rawafambira ndiro ratiri kushumira, ndo richashumirwa nevashumiri vachateera mangwana, ndiro richashumirwa nanamama nanababa vose kusvikira musi weSande kuti iwewe neni tiponeswe. Haleluya. Hakuna munhu akaenda kuna Kristu Jesu akadzokera akadaro. Pane nyaya yomukadzi uyo airwarirwa nemwana, achirwarirwa nemwana kudaro anoenda kuna Kristu Jesu oti, Ishe ponesewo mwana wangu. Mukadzi uyo anonzi akanga asiri muIsraeri, aiva muhedheni, mujendawo. Jesu Kristu anoti iwo hazvikodzere kutora chingwa chevana ndichichipa kumbwa. Amen. Asi anoramba achita nharo kuti ko ingawani kunyangwe nembwa dzinonhonga zvinodonha patafura yatenzi wadzo. Amen. Zvikanzi naIshe Jesu handinambobvira ndaona kutenda kwakadai. Ndiri kuda kuti hama mudikani paungano ino ungovawo nechallenge yekuti handidzokere ndakadaro. Kunyangwe zvikauya zvinenge ukaudzwa mareasons ekuti haukwanisi kupona akadini, kunyangwe ukaudzwa shoko rinotaura kune hunenge umbwa, iwe rambira wakabatira pane chavari kutsvaga. Amen. Zvakawanda zvinogona kukugodora wauya pano, asi iwe kana uchiziva chawavinga hauna basa neshoko rokunzi wanzi uri imbwa. Haleluya. Pazviri kunzi imbwa dzinonhonga zvinodonha patafura yatenzi wadzo, ari kubvuma kuti hongu mukanditi ndiri imbwa, asi chandiri kuda ndiri kuchida, ndiri kudawo kutonhonga patafura yezvakanaka zvaMwari. Amen. Vazhinji vanokundikana nokuti mweya wokuzvininipisa haupo. Vazhinji vanokundikana nokuti mweya wokuzvideredza haupo. Hapana mweya wokuzviramba. Kana ukazviramba pamberi paMwari, ukazvideredza ukati handisi chinhu, hama mudikani Mwari vanokurangarira, vanokusumudza vagokudzosera panzvimbo yako yakafanira. Haleluya. Amen, amen. Mwari vakudzwe. Ndafara nethimu yanga ichitaurwa namama pano, thimu yatiri kuwana kuna Esther chapter 4 pavhesi ya 14. Ndakafara nchiona thimu iyoyo, tikati Mwari wedu ndiMwari vane hanya nevanhu vavo, kuti pavari kuuya panapa zvichida vane shoko rauda kudzidzisa vana vavo, zviri kunzi izvona hanzi shandisa nzvimbo yako kuita chinhu chakanaka, using your position for good. Amen. Using your position for good. Mumwe nomwe ane position yaainayo muupenyu nokurarama kwake, asi uri kunzi uri kuishandisa nzvimbo yauinayo iyoyo. Amen. Kumhuri kwenyu, kubasa kwako, kwaunogara, nzvimbo yako uri kuishandisei. Saka ndoda kungoti vaverenge shoko iroro zvishoma, tigoparidza zvishoma, ndigobva ndogara pasi. Amen. Verengai baba. Haleluya. Taverenga kuna Esther chapter 4. Musoro shoko uri pa1 unoti Esther unorevera vaJudha pana mambo Ahasuerosi. Haleluya. Esther akanga ari murandasikana, akawanirwa nyasha dzokuroorwa namambo. Aroorwa namambo, panoita nyaya yekuti vaJudha vakazenge vakuda kuurayiwa namambo, nokuti mambo akanga asingatombozivawo kuti Esther muJudha. Asi zvino Esther paanonzwa kuti mambo varida kuuraya vaJudha vose, anoenda kuna mambo onovareverera. Haleluya. Ndo pari kubva nyaya yekunzi kana iwewe uine chimwe chinzvimbo chauinacho,
kana hama dzekwako dzichibatikana, kana hama dzekwako dzichimanikidzwa, kana vagere newe vachimanikidzwa, asi iwe uine simba rekuvabatsira, uri kukwanisa here kuvabatsira kushandisa nzvimbo yako kuita chinhu chakanaka? Haleluya. Verengai va14. Verse 14. Nokuti kana iwe ukanyarara chose panguva ino, vaJudha vachabatsirwa nekurwirwa nemumwe mutoo, asi iwe nemba yababa vako muchaparadzwa. Handiti zvimwe wakaiswa panzvimbo iyi nenguva ino seino. Verengai futi dzokorodzai. Tadzokora verse 14. Yes. Nokuti kana iwe ukanyarara chose nenguva ino, vaJudha vachabatsirwa nekurwirwa neumwe mutoo, asi iwe neimba yababa vako muchaparadzwa. Handiti zvimwe wakasvika paushe nokuda kwenguva inenge seino here? Amen, amen. Hanzi asi iwewe kana ukanyarara panguva ino. Ndipo Mordecai ari kuudza Esther. Ane nguva yekuti Esther akanga akanyarara kuti azoenda kuna mambo akataka kunotsiurwa. Kunzi ukaramba wakanyarara isu tichida kuurayiwa. Iwe uri hama yedu asi uri mudzimai wamambo, worega chirevo chamambo chipfuurira mberi, pamwe tichaparadzwa. Ameni. Kana ukaramba wakanyarara, pane mumwe munhu anogona kungoparara. Ameni. Kana ukaramba wakanyarara, pane mumwe munhu anogona kungofa. Haleluya. Kuna mumwe munhu anogona kungoparara, upenyu hwake agourarama achitambura, iwe uripo wakatarisa. Haleluya. Saka Mordecai ari kutsiura Esther. Neno ndamira pano hamabudikani kuti ndingokutsiura. Kuponeswa kwako nokusunungurwa kwako zvakabatirira pakurangarira vamwe vanhu vauine simba rokuitira zvakanaka kuti varege kuramba vachiomerwa. Amen. Jobho paakasunungurwa akarangarirwa, zvinonzi akanga anyengeterera shamwari dzake. Panguva yakanyengeterera shamwari dzake ndo paakarangarirwa akaponeswa mumaperembudzi. Amen. Tine vanhu vangani nhasi uno vari kutambudzika muupenyu hwedu, asi isu tichiramba takanyarara. Ameni. Ndinogara nyipa mufananidzo wokuti dzimwe nguva une mari muhomwe, asi kumusha kwako kune mumwe mwana wamai vako, mwana wababa vako ari kutambudzika, unei nazvo. Amen. Wakapedzera rini kutumirawo chirikadzi iri kumusha 2 liters yecooking oil kuti iwanewo chekungoisa mumuriwo wayo. Ameni. Vazhinji vanotozikanwa kuti mune mari dzenyu, vazhinji munotozikanwa kuti mune zvinhu zvenyu, asi kuti murangarire vanoshayiwa, vakaiswa naMwari muupenyu hwedu hamurangariri. Haleluya. Vazhinji makaiswa vanamai mudzimba kuti muone nherera mudzidzise muvake, asi zvichida hamurangariri. Haleluya. Asi Esther ari kunziziya kuti wakaitwa queen kuti kana zvichibvira ubatsire vanhu vagere newe. Haleluya. Munoziva here kuti Esther akamvenga asiri queen, akanga asiri mambokadzi. Paiva paine mukadzi ainzi Vashiti, ndiye akanga aripo, asi akazobviswa ipapo akatorerwa chigaro naEsther nekuti Vashiti akatadza kuremekedza chigaro chaakanga apiwa naMwari. Ameni. Anonzi akazvikudza panguva yakadedzwa namambo. Mambo achida kudada naVashiti akati, mudzimai wangu huya uonekwe. Vashiti akati, handiuyeko. Ndombo aoma musoro. Mambo akabvunza kuti saka ndoita sei? Zvikanzi izvoni, munhu akadai anoda kutsiviwa, abviswe pauhosi, motsvaga mumwe. Ndombo pazotsvagwa Esther, ndombo apinda. Unogona kubva pauhosi nemweya wokupindimara. Unogona kubva panyasha nemweya wokupindimara. Nyaya yekusaziva kuti wakaiswa pauri kuti uitei inoita kuti nyasha idzodzo dzibve pauri dziende kuna Esther. Esther akawanirwa nyasha nekuti pane mumwe munhu akatadza kubata basa rake raaifanira kuti abate. Haleluya. Haleluya. Nyasha dzinobviswa kana ukatadza kudzinzwisisa. Hanzi izvoni chipo chinogona kukugadzika pamusoro pechigaro, asi zvaunozoita waipapo ndo zvinotarisa kuti uchagara peri kana kuti uchadonha. Ameni. Vazhinji vakatobva asi vambosumuka. Vazhinji vakapinda mabasa asi vapinda mabasa vakamadzingwa. Haleluya. Vazhinji havagoni kuva nerespect kana kungoremekedza kana kungoziva kuti ndini ani. Haleluya. Vazhinji nyangwe nomukereke haagoni kuremekedza nyangwe nevakuru vake. Ameni. Nyasha dzinouya nekugona kungoziva kuti uyu ndiani, wongomuremekedza nekumupa nzvimbo yake. Haleluya.
Nyanga uine murume anononoka kufunga. Murespekte upenyu yake. Kuna mwarume anononoka kufunga. Amen. Zvimwe zvinongona ngoti munhu ati gaga yanokwenya musoro baba vari kufunga kwapo. Amen. Wakuti anokuudza kuti ndabva kumashops uko ndaona kuine chingwa chakachipa changaita $44. Kuti kosi kama ndiri kutenga ndati ndimbotanga ndakubvunza. Amen. Anotaka kuti asi ndibaba vanotori mumba. Unongofanira kuvapa nzvimbo yani? Haleluya. Kumabasa kwatinosenza nyangwe kukaita munhu anenge ane madegree kana kuti asina madegree wauinawo, ingomuremekedza umupe nzvimbo yake. Haleluya. Asi ndinofara panapa kuti iwewe nhasi rangotaura favor yakawanirwa Esther pamusoro paupenyu hwako. Nekuti Esther anonzi akanga ari nherera, akanga ari munyika yeutorwa, akanga asina munhu waaiziva, asi ari munyika iyoyo akakwanisa kusvika pakunoroorwa namambo. Vanasikana vedunhu iroro varipo. Kune vamwe vari kutariswa izvezvi muupenyu kunzi ava ndivo vanofanirwa kusangana nezvakanaka kana kuti kusumudzirwa. Asi ndiri kuti iwewe itawo nharo mangwanani ano uti Mwari, ndiri zvandiri izvozvi, ndichinge mutorwa, ndichinge akaraswa, asi nyasha dzaEsther ndinodzidawo muzita raJesu Kristu. Amen. Favor yaEsther ndinoidawo paupenyu hwangu muzita raJesu Kristu. Amen. Kuti paunodzokera uchibva pamusangano unoyu, enda uchinzwisa kuti nyasha dzakawanirwa Esther ndinodzitakura pamusoro pangu, ndoenda nadzo. Ndinofanira kuti Esther paakanzwa kuti vaJudha vakuda kuurayiwa, haana kuramba akanyarara, akazoenda pamberi pamambo akanochema nyaya dzake. Zvinonzi mambo pavakaziva kuti mudzimai wangu nehama dzake vari panjodzi, vakashandura chirevo chorufu, vakati hamungafe, asi vavengi vako iwe Esther ndivo vachaparara. Amen. Haleluya. Ukaramba uchiverenga ipapo unonzwa uchinzi Esther akaudza Modhekai kuti pandiri kuenda pamberi pamambo nditsanyireiwo mundinamatire, neniwo ndichange ndakatsanya ndichinamata, kuti kana ndasvika pamberi pamambo ndigowanirwawo nyasha vanzwe zvandinochema. Haleluya. Haana kuenda pamberi pamambo akapfeka zvakanaka chete kana kungozvionesa kumeso kwake kuti ndakanaka, akaenda akapfeka munamato. Mwana waMwari pfeka munamato. Mudzimai wezvapupu pfeka munamato. Pfeka mitsanyo pfeka munamato. Amen. Udzari pasina newe kuti pfeka munamato. Pfeka munamato. Haleluya. Amen. Usanyanye kurimba nezvinobatika zvepanyama, usanyanye kurimba kana nedhirezi. Munhu akangwara anopfeka munamato. Unoziva uchingoonekwa so unongovanirwa nyasha. Mamwe madhoza anga akavharika anongovhurika. Kunyange nepamwe paunopinda so vamwe vachiti takadzingwa kuti tisapindepo, unongopinda madhoza acho anovhurika. Haleluya. Nyasha dzaEsther ingonzwa kudzidawo panapo. Hanzi using your position for what is good. Uri muroora kwaunobva, uroora hwako uri kuhushandisa zvakanaka here? Amen. Kana kuti waparadzawo bamunini nabamukuru vapesana. Amen. Uri kushandisa nzvimbo yako zvakanaka here? Muri amwene kwamunobva, vamwene hwenyu muri kuhushandisa zvakanaka here? Itapindura zviri kubvunzwa navo vasiya. Nzvimbo yenyu muri kuishandisa kuitei? Muri vatete vanoziva nokuumba, asi utete hwako uri kuhushandisa zvakanaka here? Amen. Kana kuti uri kutokoromora? Haleluya. Amen. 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 Ndaiparidza last Sunday ndikati ndinozati kuna naamwene vasingadi kubikisa varoora vavo. Andangoramba akagara nemwana mukomana mumba make achidya zvinhu zvese achibata mari salary yemwana mukomana ndianoyobata. Mwana akaroora. Mwana akaroora anozotambidza mama mari mudzimai wakari. Mai vozotapudza ka $10 ndoko vanozopa muroora. Haleluya. Amen. Hausiri iwe here vandiri kureva? Amen. Amen. 10 years uchibika nemuroora usingamubikise. Hapana vandiri kuprofitera. Amen. Amen. 15 years
uchibika nemuroora usingampiwa mukana wake achakura rini kwewanti wakabikiswa. Amen. Vanhu vane hutsinye muchiona akapfeka ruwadzano irworwu. Vanhu vane hutsinye vanoimba zvavo vanoifara zvavo but vane hutsinye. Mumwe muroora ari kumba misodzi yake iri kukonzerwa namai vari panapa. Vamwe vamini vari kumusha misodzi yavo iri kukonzerwa neruwadzano rwuri panapa. Muri kushandisa nzvimbo dzenyu zvakashata kwete zvakanaka. Hamusi kuita saEsther anorerera vanhu kuti vapone. Muri kutsokodzera muchiparadza muchiuraya. Chatoita kuti usateerwe kuchechi kwako kunokuzva pupu ndechekuti ikoko kudzinza renyu hauna chakanaka chaunoparidza. Imheremhere bonga mupopoto ndiwo unozikanwa kuti hauite. Uri kuzvinzwa here? Rakuti kana takubva pano udzokere wapona. Nyasha dzaEsther dzava pamusoro pako. Bvisa kukwindimara kwaVhashiti. Vhashiti akatorerwa nyasha dzikaenda kuna Esther. Haleluya. Haleluya. Ugo. Haleluya. Mwari ndimwari vakanaka. Kana ukanyatsovatsvaga nomwoyo wako wese unovawana. Pamusangano uno ukavatsvaga nomwoyo wako wese unovawana. Muzita raJesu Kristu zvokuti uri nherera kana kuti uri chiya hazvina namaturo. Asi nyaya ndeyekuti chema kuna Mwari. Kuti Mwari ndinzwirei nyasha handingaparara muripo. Pane nyaya ndaparidza zvakare last week hanzi izvoni Samaria rakati rakombwa kwaita nzara. Mukusvikira mukati meguta maakutengeswa misoro yedhongi nematoto enjiva nditi. Kusvikira mumwe madzimai aiti regai tidye vana vedu tiite majangano ekudya vana. Ameni. Zvikanzi tikadya wedu wako nhasi kana apera tozodya wangu mangwana. Ameni. Ndobva vawirirana nekuti kwakaita nzara. Pakadyiwa wekutanga ndobva apera pakazoda kudyiwa uzvu. Mai vai ndobva vakuramba nemwana wavo. Amen. Iyi nyaya yemajangano ndomunga munoiziva yana mamai. Majangano ekudya vana munoiziva iyi. Munoiziva. Ameni. Yaigara chingomborofitwa nana achirwa vari vapenyu. Amen. Achinzi pamusoro penyu hai. Mauya henyu kuti mubatsirwe asi munoziva nyaya yamuri kutiza kuti makadya vevamwe zvino hamuchadi kuti wenyu adyiwe. Ameni. Zvino tinotenda kuti matizira kuruponeso. Zvamauya tochinamata. Morega zvakare kuzofamba nenzira iyoyi yamakafamba nayo. Mai vonamata vosunungurwa votoramba nemwana otopona. Ameni. Izvozvo ndakaona kuti kungwara. Ivo mai vane mwana akatanga kudyiwa zibenzi hysteric. Haleluya. Unobvuma dhiri rakadaro woti mwana wako atenge kudyiwa iwewe. Kuti wozodya uyu. Unenge uri mai vakaita sei? Tine vabereki ipapa vanochekeresa mhuri dzavo nekuda kwenzara chaiyo. Mukadzi mukuru anoita chipfambi nekuda kwenzara. Kuchekeresa kuurayisa mhuri. Ameni. Vazhinji vedu vari kuita chipfambi nekuda kwenzara. Vamwe vari kuita chipfambi nekuda kwokuti ada kumari yekukurosa bhodha kuenda kuti aite chipfambi chekukurosa bhodha kuti angowana passport kuti angowana mafavors. Amen. Zvinhu zvinoitirwa chipfambi nana mama vana baba zvinhu zviri so stupid zvisina nebasa rese. Ameni. Haleluya. Mishonga yekupfuma inotsvagwa nevanhu inozovapandukira yakura mhuri yakuuraya vanhu vana yakuzungairisa vana kuchekeresa munhu. Munhu achingoda zvinhu zvisina nebasa rese. Mai vanochekeresa vana. Ini ndaramba izvozvo ini. Ndatiita samai vakaramba nemwana wavo. Ita samai vakaramba nemwana wavo. Kuti wangu haadyiwe. Wangu wako ndakamudya asi wangu handidi naye. Haleluya. Amen. Iri shoko harina kidzi but riri right rinoponesa. Nokuti pane zvinhu zviri kuitwa nevanhu vachiti zvinogona kuvawanira nyasha, zvinogona kuvawanira ruponeso. Ivo ana baba vamuri kuona kwa kuna ana baba vanoita zvinhu zvinochekeresa mhuri handiti.
zvokuti mhuri inozopedzera yakutambudzika. Asi tiri kuti ramba nemhuri yako, ramba neupenyu hwako. Mukadzi uyo akanga akuda kupiwa chitunha akachiramba, akati nini wangu mupenyu wangu haana kufa. Haleluya. Uyo akanga aita mavato akatsikirira mwana wake, asi uyo anoti wangu mupenyu wangu haana kufa, ndakumichinjira mwana. Ramba kuchinjirwa uchipuhwa zvakafa, iwe zvako zvipenyu. Haleluya. Zvako ndezvaEsther anowanirwa nyasha, anoshandisa basa rake kana kuti nzvimbo yake kubudisa chinhu chakanaka. Mwari ngavakuitire zvakanaka uri pano. Kana todzokera tidzokere tera kuti favor yaEsther yava pamusoro pedu. Hove zhinji dziri panapa uende wadzibata. Uri pamusangano panapa, kanda kwakadzika, kwete kumusoro kwakuda kukanda kwakadzika, kuti maneti ako abvarukire nehove zhinji. Nyasha dzakazara pano, hakuna anouya kumukuruwadzano anodzokera akadaro. Mwari vakuitire zvakanaka vana vaMwari. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 2026. Go deeper. 2026. Shandisa nzvimbo yako kuita zvakanaka. Haleluya. Tiudzani pasina de kuti shandisa nzvimbo yako kuita zvakanaka. Mwari wedu vatiitire zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen.